Haleluya. Amen, amen. Inini ndakati nefriday mabhazi achidarika apa mai vangu vaipinda apostle, saka ndakangoti apa ndatowana rubatsiro nenziyo dzamaiimba muri mumabhazi. Hanzi nenziyo dzamaimba muri mumabhazi. Hamuna kuimba mahara, makaimba nyika ikapona. Vari kunzwai musingazive. Maona vamwe vanovata mubhazi, vamwe voshandiswa naMwari. Haya maresults ekushandiswa naMwari. Ini ndinogara kuseri apa, saka ndakati ndichibvunza zvikanzi sangano remadzimai, saka ndakanzwa kuti ndoda kunge kubatikana, asi ndikati handichasvikapo, ndichabvunza chete. And ndakakwanisa kusvika nezuro, ndikabvunza kuti ana baba vanobvumirwa here pano, zvikanzi e vanobvumirwa, asi pari zvino ana mai ndi vachakabata basa, ana baba vakati vanotanga na 11 dzeusiku. Ndikati awara ndichazoya mangwana, ndichireva zvanhasi. Nhasi ndasvikawo makuseni ndichida kubatsirwawo uko, saka ndati ndichisvika ndinoona kunge ndibhishop here kana ndibaba. Tapinda takatungamidzana kudai, ndichiwagamuchira, ndikati ha, zvangu zvaita. Ha, ndinotenda, murambe makadaro. Ndibaba. Ndipanganai Sithole, baba Grace. Panganai, baba Panganai Sithole ndo vatiri kutaura navo pano vemuCountry Park muno. Amen, amen. Ngativafarirei. Ah, zvababa Sithole ndezvomweya. Mukazviteerera, mukazvitarisa, muchaona kuti ndezvomweya. Baba vaprofita vari pano, munofanira kuti mubatsirwe. Vatungamiriri zvakare vari pano, tine nguva nemi pano. Ndezvomweya, manyatsozvinzwa zvakanaka. Vanhu vangani vakanzwa kuimba?